Vadikani tasvika muchikamu chokupedzisira tiri muchirongwa Mai Chisamba Show, chikamu chii chatinomhanyisana nechiringa zuva chedu. Vanga vachitandadzana nesu vanzwa nyaya iri pano. Inyaya yechenjedzo, inyaya yekurudziro, kunyange ichirwadza, kunyange ichibata upenyu, kunyange ichipaza dzimwe nguva mhuri dzedu, asi dzinotofanira kuti dziite sei, dzitaurwe. Satapinda muchikamu chedu chokupedzisira, regai ndipe zvakare kutenda kwakaperera kune vezwala vanga vachitsigirwa neNetherlands Embassy kuti tiwane chikuva chatiri kugona kukurukura. Nyaya iri pano tinzwei zvakanaka, ndiri kupedzisa zvakare. Haisi yekuti mungabvise pamuviri sei. Pamuviri mukati menyika yedu imhosva yamanzwa ichitaurwa negweta redu kuti munotoenda kujeri mukabvisa pamuviri. Asi pane nguva inotendedzwa nemutemo yataurwa kuti kana pashungurudzwa munhu, kana pabhinywa munhu, kana paine munhu anorwara ane dambudziko renjere rekuti haasi kunyatsotora zvakanaka pfungwa dzake, kana kuti utano hwemunhu apinda munhu zviri zvisingagone kuti aite, zvino ndo patinotendedzwa nemutemo. Mutemo unototanga wavheneka zvese izvozvo. Saka inzwai kuti kurukura nenyaya ipi. Ndakuya kuna Danai, wopeta sei chirongwa ichi? Ndinopa kurudziro kumadzimai emuZimbabwe kuti vasabvise pamuviri zvisiri pamutemo, nekuti zvinouya nezvakawanda. Iwe unenge wakaenda pabonde nemunhurume, iwe unozozviwana wave muchitokisi kana kuti wave kumatare uri wega nenhau yekuti wabvisa pamuviri zvisiri pamutemo. Tinokurudzira vabereki kunyanya-nyanya mumafamilies kana kuti mumhuri kuti vasapedze nyaya dzekubhinywa pakati pavo, vasaite ivo dare, nekuti zvakawanda zvatisinganzwisise. Ndosaka muchizoona munhu achiti inini ndine 50 years ndakarepwa ndine 12 asi nanhasi handirari, handizvikanganwe, uyezve kana mukati mekuroorwa kwangu ndiri kutonetsekana. Zvinhu zvinorema. Saka musapedze nyaya idzi mudzimba, endai kunomangara kumapurisa kana pakazobatwa pamuviri nenhau yechibharo, kana kuti vanhu vanenge varara vari vese vanenge vaine ukama, endai munomangara kumapurisa muratidzwe magwaro chaiwo chaiwo pamutemo anotendedza kuti pamuviri pabviswe, kwete kuita imimi munharaunda yenyu. Ndizvozvo mashoko akanaka echenjedzo amuri kutaura iwaya gweta redu, kuti musapedze nyaya. Hapana maperero ainoita kunze kuenda kumutemo chete, kunze kwokungoenda kuutemo. Vamwe vanenge vakutotanga kuti akubva tadii kuti tibise cheka ukama, vasva varoorana zvake, mwana anonogara nasekuru vake kuti ngaite sei. Hakuna zvakambodaro. Ngazviende kumutemo wenyika. Benzi rirapwe, benzi riende kujeri, benzi ribviswe munharaunda, nekuti rinoramba richingomeresa mbeu isina basa mukati menharaunda. Ndakuya kwauri munashe. Ini ndinongokurudzira madzimai kuti ngatiripotei nhau dzekubatwa chibharo pachine nguva, nekuti zvinotidzivirira mune zvakawanda. Uyezve tinofanira kuziva kuti hurumende yedu iri kuchengetedza marights edu isu vanhu vemuZimbabwe. Kana ndichitaura ndichidaro, ndinotaura kuti mumwe anogona kufunga kuti munguva yeCovid ino, sepaya patatiri palockdown, ndikabatwa chibharo palockdown ndinoenda kunoripota kupi? Handiti nyaya idzodzo dzakaita sekubatwa chibharo, domestic violence, dzaibatwa senyaya dziri agent zvikuru, nekuti vanenge vachitarisa kuti zvinenge zvichishungurudza iwe paumunhu hwako. Saka ndinokurudzira kuti vanhu tizive zvakare mabato anobatsira akaita semusasa, vanobatsira necounseling, adult rep clinic inobatsira nezveutano, uyezve tizive kuti kune vekuzwala vanokubatsira nemalegal services kana uchinge wasangana nesituation yakadaro. Ndizvozvo vakakomba churu. Munoziva kana churu chakombwa, hapana chinobudirira chiri muchuru imomo. Vese vakakomba, uyo yakabata zijamu rake, uyo yakabata zidombo rake, uyo yakadini. Saka kana tine hama dzedu dziri kushanda mumapato akasiyana-siyana iwayo, vavariro iri pano ndeyeupenyu, vavariro iri pano ndeyekuti pfungwa dzemunhu dzigare dzakagadzikana. Mufunge vadikani, kana munhu achigara akasuwa, aine ndangariro, achishungurudzwa asingafari, mungauti upenyu here? Kunyange ikave wanano ikungogara munhu vakatsamwidzana,
kana vachingopopotedzana, kunyange mukava vavakidzani, kunyange mukave mumhuri, vanhu vanofanira kugara vakasunungura pfungwa dzavo. Asi munhu anenge abhinya ngasungwe. Hapana tsitsi. Musanyare zvenyu kuti zvinoitwa sei, vabvuma vambozodanana vambodini. Kana pangobuda shoko rekubhinywa, abhinya mumwe ngaaende kuchitokisi. Ndo yakwauri Rutendo. Kurudziro yangu kana kuti yedu sezwala, kunyanya kuburikidza nenyaya dzataona tiri munguva yelockdown, mhirizhonga yepabonde iri kutoparwa nevana vasati vasvitsa makore 18. Pane vamwewo aidha mukomana asati asvitsa 18, panewo musikana asati asamuka asati asvitsa 18 years. Saka tiri kukurudzira kuti vabereki ngavave vanokwanisa kutaura nekuva nehurukuro nevana vavo kuti vave nekuchengetedzeka, nekuti kana nyaya idzi dzichinge dzaenda kudare zvinogona kungoita sedambe, nekuti kana vana vasati vasamuka vose vari vaviri panenge pachingonzi idambe revana. Asi panozouya nematambudziko ekuti zvichinge zvaitika pane pamuviri paripo pari kutaurwa nezvapo. Tinoramba tichingokurudzira zvekare kuti ngatirambei kurodza vana vasati vasvitsa zera, kunyanyanyanya vana vasikana. Tinotenda kuti zvinhu zvakaomera munhu wese, kunyanyanyanya tiri mumalockdown, vamwe vakashayiwa mabasa, vamwe vakadii. Ngatisarodzei vana vasati vasamuka, vasati vasvitsa makore anotarwa pamutemo. Tizvozvo chaizvo mashoko echenjedzo, asi munoziva kuti vana vedu vamazuva ano vanokura. Kukura kwenyama, kukura kwemhumu hakusiri kukura kwemakore. Pano kana tiri kutaura kuti vana vabva zero, tiri kureva zera riri pamutemo re18 years zvichikwira. Vana vari pasi pe18 years vese vana ivavo. Saka isusu tiri kuti kwamuri ikoko munhu wese ngaapikite. Harisi basa remagweta, harisi basa revabereki, harisi basa remafundisi, harisi basa renyika, ibasa rako iwewe neni. Munhu wese ane basa. Kwatiri zvakatipoteredza kune rugare here? Hakuna vari kubhinywa here? Nyaya yedu yanga iri pano yekuti ngapabviswe pamuviri zviri pamutemo, asi pabuda shoko rekuti zvinotobviswa nenguva yacho kana yakakodzera. Saka isi tiri kukupai chenjedzo kuti kana zvaitika kunze kwekuramba muchingohwanda mwana asingabude panze, pamuviri pachikura, imimi muchiziva kuti pane mhosva, mhanyirai kumapurisa. Mapurisa amataurai, mapurisa evictim friendly, mapurisa akadzidzira basa retsindidzo. Mapurisa aya asingangokubvunzai pakazara vanhu kuti mazorepwa zvanga zvafamba sei, mamakapfekei, mamuri kupi, mamuchitei. Mapurisa anoenda nemi panzvimbo inokodzera. Saka iye zvinozvi chiringazuva chaicho kwikwidzana nesu zvakanyanya, ndakungokupai kuti munhu ataure mutsara mumwe chete. Ndakutanga newe Danai, mutsara mumwe chete wanoda kukanda kunyika ndewokuti kudii? Potai muchimhangara marepi, musamapedze mudzimba mumhuri. Mashoko akanaka. Vadiwa vateereri, pazvaitikira ngatitaurei. Ndizvozvo. Tinokukurudzirai kuti mukwanise kuramba muchiwanawo zivo kuburikidza nekutibata kuZimbabwe Women Lawyers Association, namba dzedu dzichiti 080800131, iyo itoll free, hamubhadhariswe. Kana kuti mutevedzewo mapeji edu atinawo. Tinotenda kuti vanhu vakuita zvesocial media paZimbabwe Women Lawyers Association, paFacebook kana paTwitter tinowanika zvetiripo, kana paInstagram apo patinoramba tichingokupai zivo nezvinenge zvichiitika munyika pamusoro pemutemo. Ndizvozvo vadikani, kana waziva mutemo wararama handiti, nekuti kana usina mutemo, mutemo hausikizeka. Mutemo kana mukaenda kumatare ezvimhosva mukasvikoti ndanga ndisingazvizive, munotozodzidza nekubatwa, motozodzidza, motozodzoka mukujeri, mozoudza vamwe kuti mufunge ndakasungwa ndanga ndisingazvizive. Imi manga mitandadzana nesu, manzwei, madzidzei, makasununguka kutiridzira kana kutinyorera. Nhunha dzenyu tinodzichengeta pasi pemwoyo yedu. Kukurukura kunorapa sezvabuda pahurukuro yedu. Nguva imwe chete inotendedzwa kubviswa pamuviri, inguva yematambudziko atanga tichikurukura pano. Asi regai nditore mukana uno wekutenda vadare vedu. Ndoziva kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMai Chisamba Show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndino urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata.
asi ndoda kutenda magweta edu vanyatsodedemura nyaya nokutyaira zvakanaka. Tinokutenda Danai, tinokutenda Munashi, tinotenda Rutendo. Ko zvakadii nhai vadiwa vatariri nevateereri kusangana zvakare pane imwe nhapitapi yenyu nguva imwe chete iyoyo. Svondo rinouya, ndini wenyu Dr. Mai Chisamba.